nyaya yekuluta munyika yeZimbabwe aiwa yachizokora moto manje. Unoda kuti ndo yakungotagwa nevanhu pese pese nhau yeleaked audio, nhau yana Chivhayo, nhau yana Mike Mombe ndo iringotaugwa. Saka muzora nhasi aiwa vanhu vamboda kumbojustifya vakati aiwa toda kumboona kuti Wikino Chivhayo aiwa hasi linked neZanu-PF here nokuti pane nhau iri very concerning nyaya yakatagwa nevanhu. Saka mina mashoko atagwa nevanhu ndoti bva subscribe, like, votina on the bell icon. Nokuti pane munhu anoposta picture anonzi Chivhayo Gladys, munenge munomuziva, anouya paino pake onyoposta idi Mnangagwa achiti show me your friends and I will tell you who you are. Aika panapa achiti tell me your friends kuna idi Mnangagwa ndikuratidza kuti uri munhu akaita sei. Saka anobva akambana mapictures chona idi Mnangagwa ana Chivhayo, vana Passion Java nana Tagwirei, of which vanhu ava vese ndo masmugglers, ndo vanhu vari kuluta maresources, achiti I want to tell you who you are. In other words angozama ngotaura describe kuti munhu akaita sei. Amene chimbotidze mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro pemashoko ari kutagwa naChivhayo achiti to know who he is tinofanira kudetermina nemafriends anoassociata nawo. Mutidze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko awa. Pinai comment section medu musakano subscribe, like, turn on the bell icon.